ndinoda kuti tipedze musiku yanga isingapedzi because pane nyaya yekuti uyu mukomana uyu nehanzvadzi dzake wakaenda kukakamateni pamba na baba wavo pamushawana na baba wavo iri nyaya yekuti havasina kuno kudi kwekugara saka uyu ari wakakamateni uyu Jaricha akazoti panzvimbo ipapo ndepake akapapiwa nani neni asi uri musha wechii weapa saka ndobva takati aiwa hatichi kana yatoona ishe mukati toda kuti ishe yacho yataura kuti aishe ndo nyaya iri apa awana kuti pamusha pedu uyu Jaricha wati ndakapiwa naishe ndiri kupazva mama yes ndiri kuti Jaricha wacho ari pano handii naiwa shumuranda vari pano ngavataure ndaapa Jaricha garai pasi shumu titaure munda wako pauri ipapo wakapawana sei pamusoro wechangamire zita rinonzi Fungai Jaricha ndimuna 2020 pandakatsvagawo musha wekugara ndaingopawo soko kumasabhuku nevabereki ndichitsvagawo pekugara pane murume akazouya kubasa kwangu ndiri mudzidzisi akauya kubasa achiti saJaricha ndadzwa kuti muri tsvaga pekugara ini ndinapo pane pandaigara pabvute asi ndaakutama kuenda kuMozambique saka ndinotsvaga munhu anogara ipapo ndikati ndiri kupada takaenda tikaratidzana naye chibva tadarika kuenda kwasabhuku nekuti papaine dzimba dziripo musataure nadimikira ba ishe wauya ningi wakauya kubasa kwangu akati ndine pekugara ningi tikaenda naye kwasabhuku ningi tikasaenda namapepa tikadai taura izita remunhu pakanaka Changamire murume akauya ainzi Simango ndakaenda naye mubhuku raBvute ndoma aigara manga muine stendi yake takaenda kuna sabhuku Bvute ndichida kunzwa chokwadi kuti nepake here sabhuku Bvute wakati shuwa ngepake asi kana wapaona waona kuti pane dzimba tauriranai nyaya yedzimba mapedza nyaya yedzimba kubhadharana dzimba mochizouya kwandiri wobvisa mutete wangu ndoenda noyo kwaChangamire kwa Ishe Chikomba wobvisa mutete waIshe Chikomba ndozvandakaita izvozvo ndakabhadharana dzimba dzanga dziripo papaine 4-roomed house yanga iripo yanga ine maasbestos nekitchen yeround yanga iri yeuswa asi yanga yadonha rufu yacho tapedza takaenda kwasabhuku Bvute wakati mutete wangu ijongwe kana kuti $10 ndakabvisa $10 pana sabhuku Bvute ndichibva ndaenda nasabhuku Bvute kwa Ishe Chikomba ndikabvisa $30 yakazi mutete $30 kana kuti mbocho ndikabvisa $30 saka kubva 2020 ndio pandiri pamusha ipapo ndakazotowakawo imba yangu ipapo ndiri kurima kubva muna 2020 saka awa wakasvika muri kwako awa kuzoona ndakaona muna 2023 wakauya kubasa kwangu muranda nemukadzi wake vari 2 vachiti tutsvaga munhu anonzi Jaricha wakaunzwa kuofisi kwangu tikaonana wakati saJaricha tauya taako kutaura pamba pastendi pamakavaka imba yenyu pastendi pababa wedu ndakabvapo ndiine 2 years achitaura iye wakaenda akabva ndine 5 years achitaura iye achiti muri kuona nditanga ndakutena pfungwa ndibaba ari kunditidzokerawo gara pastendi pangu inini mubvunzo wandakavabvunza nokuti Simango ndiani wenyu Simango wandakatengeserana naye imba wedu ndopa wakanditi Simango hatimuzivi ndichibva ndatadza kuziva kuti nyaya yacho iri kubatana papi ndakadza kuda kufonera sabhuku tiri pabasa foni dzasabhuku dzikaramba ndichibva ndafonera Ishe Chikomba iwo wanga varipo ndotaura Ishe Chikomba kuti Ishe kune vanhu vari kunoko vari kuti wawakapa stendi pedu ndaedza kufonera sabhuku foni yavo haisi kuita Ishe vanondibvunzawo kuti ndiwanaani ndikati wati ndozi muranda zvikanzi wabva kwasabhuku here ndikati handisi kunyatsoziva vari pano zvikanzi usakakavadzana navo ita kuti vauye kunoko ndichibva ndatosara iwo vachibva vaenda ndakachizoroti weekend ndopandakazoona mukorore wasabhuku anga ari mabharano acho achitonditi saJaricha ndadza kuti kune munhu akauya kubasa kwenyu ari kuti magara pastendi pedu ndikati hongu zvikanzi yosiyanai nayo
takataura naye takamutaurira chimiro chiripo. Baba vake vakasooneka vakaenda, haachadzoke futi. Ndo watagara pakaita ndofunga 6 months achibva adzoka futi akauya kubasa aine mukorore wake papa wana kuya namai. Ndikasajaricha ndauya wakasvika nedzimwe nyaya ndonyora mabhuku, saka ndati muedite mabhuku angu mutiprinde. Ndikati aiwa zvinoshata mwaine zvamambonyora zvacho ndione. Mbawazoti ndine munyaya ndafambira ndauya izvizvi ndandichikumbira kuti tibhurirane pamuri kugara. Ndikati samuranda zvamuri kutaura hazviiti ba, ndine vana vangu vakawanda vakomana, stendi yacho haina kukura zvokuti ngagara pese. Achibva atosimudza mako akati mukandiona futi taura nyaya stendi munandibvunza ndakwenda. That was 2023. Then muna January, musi wa 23 January ndo pandakafonerwa tiri kubasa nema next door. Ndasajaricha muri zero kuti muranda uri kuisa dzimba dzemaplastic panguva penyu. Ndikati handina chandikuziva mazvita mataura kwakwato kumanheru. Saka ndichitomuka mangwana acho ndakabva ndananga pasabhuku, handina kudarika nepamba pangu. Ndakati zvimwe ndozore zvangu kutaura tikazokonana. Ndakananga kwasabhuku straight. Ndichisvika kuseni sabhuku vangu vachitovhurirawo mbudzi dzavo. Vakati sajaricha mawaya magona, ndine nyaya ndakanzwa iri kuitika pamba penyu apo zuro manheru akomana vakataura pane munhu aisa maplastic wakugara pamba pasajaricha. Saka isusu zvamawaya zvanaka, ngatiende kwaishe Chikomba. Ina handisuda kudarika nepo pamba pacho nekuti panzi pane vana vari kubudirwa, vari kundazwa kuti pane vana vari kubudirwa. Hino zvekuzotaura nemidzimu, ini ndiri wechechi, ngatiende kwaishe Chikomba. Takabva tananga kwaishe Chikomba. Ishe Chikomba tavapira nyaya, vanobvunza sabhuku kuti ndimi mamuisapo here. Sabhuku anoti kwete, ndandozwawo kuti ndo paari kugara asi handina kutomuona. Changamira vakati imi michiita kuti mangwana mopana nguva modarika muchitora muranda wacho nasajaricha wacho tisangane panapa. Takazomuka mangwana tikaenda kwaChangamire. Ndindakatanga kusvika, muranda achizosvikawo, sabhuku bvawazosvika. Tichingopedza kumusana, mukadzi wamai muranda wacho wakabva watanga kubudirwa. Wakati ndakubudirwa ndisekuru. Wachitiwo jaricha iwewe udawo ndijairira ibva pamba pangu. Vakaita kutaura vachingoti ibva pamba pangu ndini sekuru muranda ndatouya. Zita rawaitaura ndini Bison muranda. Ibva pastendi pangu. Zvichakanaka. Saka takadambotaudzana hapana zvakabuda mambo. Kusvikira dare rakazoti aiwa iwo muranda apa nepasajaricha apa. Chiendai. Asi wakaramba kubvapo. Ndakazoona 14 February wanga musi wa 15 akuya nesamanisi ranga rabva kwamambo Mutasa achiiti asungisa inini kuti ndiri kumudzinga pastendi pawo. Right, because there are two things here. Takataisa nyaya yako sabhuku wari ndimi sabhuku mune here eni pepa rakanyorwa ramwe makataurira uyu mimi kuchiti mhuri yamuranda yakasarenda. Ndakaita inheriti mukoma wangu akanga ari sabhuku panguva yakaitika. Saka hazvina nguva yakareba ba. Ndakazotoona kuzota wakwaMatende. Ndikati handisi kuni. Mwana anga aripo mwana wacho ndauya naye. Ndiye akanga achinyora nababa wake. Mutemo unoti munhu kana akusiya chinhu chake akuenda for good anonyora tsamba yaanopa sabhuku kuti inini ndaakubva mudunhu rinori ndaakuenda kwandira kuenda because of chakati obva akusiyira ishe tsamba. Because mukazopinda manje mumutemo manje mutemo unotaura kuti ivi nyange munhu akabva apa nyange akaita 100 years asati asvika panzvimbo pake ndepake. Ndosaka ndoti mune here chinoratidza kuti uyu munhu akaita sei akasarenda chii. Iyo ndikatoti kuna magarani nashe sekuti ndakapinda nyaya yavo. Iye isi yaishe bani iyi ndeyamwe sabhuku because ishe imimi ndimi akazoenda kuna ishe.
makaenda here netsamba kuna ishe kuti ishe munhu yasaleni because kana pasina tsamba iyo ndepake Papa ripakere nechikara. ipapa ripake Izvi tikatobvunzei mabhanana ngaripowa ari vimabhanana ari pasi. ngasunga chimogara pasi ya ndi mwana wasabhuku wacho wakashaya kurapeka chokwadi ndinda inona kuna baba ndichivaneudandichiitariwa asi zvinoti pane translator yatakanyora kana kuti iwane zvakatinyoresa hapana zvatakanyora asi zvokuti samuranda vakauya vachiti ndakuenda vakauya vakataura kuti ndakuenda samuranda vakagara muvhireji medu ndingatidzoke mashure mbijana zvinoitika kwenyu kuduku takagara tiri bhodha tine kambani yesinairensi saka zvakadaro kunouya vamwe vanhu vanoda zvekushanda mukambani vasingadi kugara mukambani because life yemukombo nomwe vaidi saka vazhinji vacho vanouya kotsvaga masiteni vachishanda vamwe vacho kana vakuenda vamwe vanooneka vamwe havaoneka asi samunanda vakaoneka kuti ndarudii ndakuenda unfortunately zvekuti takanyorana pasi ndichazvisiya ndo pane chii gift gute ndo pane nyaya vasingabhadhari amene wegore rino zvavasi ndichitaura kuti samuranda wakauya muvhireji yakwabhuti muna 1987 akaenda rii wakabva muna 87 period ya 87 to 88 yatingatangani saka pasitezi kwavari kutaura ivo pachona pakatombogara vamwe vanhu ndofunga nenyaya yandataura yekuti masitezi ekuti vamwe vacho vanovagara nezvikonzero zvokuti vanoda kushanda kumabasa vachienda saka pakambogara vamwe murume wekutanga ainzi Madzoma pakazouya umwe wechipiri ainzi Maziro pakazouya vamuranda vangu vandewechitatu vamuranda vabvapo pakatouya umwe kuti anonzi Mangu ane dzimba dzakatengwa dzakazotaudzana neavo sada kuti mungoziva kuti mararamiro atinoitawo akada kuti gozi vamwe vanhu vanouya vachigara zveperiod yekuti ari kuteya basa kuti ndapedza ndodii zvangu ndinoenda ini ndo zvandinoziva pane nyaya dambudziko rangu zvandipo dambudziko rangu riri pekuti pamakapasi mangu emuni handiti makapasi mangu muchiti pane munhu here kuti hapana munhu kana munhu aoneka tichiti hapasina munhu esi kana munhu achida kuenda haana kuti akatichiza alright pakaenda muranda anga akawaka here pane dzimba asi dzakaparara kusvika nhasi hazvichaoneka dziripo so ndedzasimangu ari kutaura ndidzo dzitonzo dzakatoriwa dzaana muranda kana vachishanda dzimba dzavo dzichaoneka muranda vatakabva rini 87 alright okay alright tichatomuta alright anyway nyaya yenyu yandainya kusunga ndekuti hapana hamuna umbo kutaura kuti munhu akasarenda chi hamuna ukuti kana munhu akuti ndiri kuendana hazvide kuti ndibva pamushando ko kana akati ndichamboenda kumushando kana ndiana basa somewhere else ndikuti ndichamboenda ikoko hazvide kuti akasarenda mushando ndingati hangu pamwe chinozokubatsirawo ndambotora nyaya yekuti kunoinyogara vanhu vanouya kubasa vanobva kuchipiri unozoona nabhuira saka ava kutaura kwababa kuti ndakuenda wakati sabhuku ini ndakutamba ndakubuda ndokuoneka kwakaita ndakubuda zvinhu zvenyika nyaya yenyu miri ndeyekuti maane chijairire chekuti munhu akauya mukangoona asipo mumatovaenda mumatopawo munhu saka chishuwo chenyu chacho chekutoti munhu akadai akakumidza kuenda kuti mimuite mari because ndii muri kutengesa siteni because to me it doesn't make any sense kuti musha unozi unoexchange hands 5 6 7 families yakawanda inotora noti kana munhu aenda
achindaenda tiita kuti munhu aendaenda anenge aenda ende asiri kutanga kuenda vakawanda vatikasichiuka pana umwe anoenda uchitaura kuti havataenda neumwe anoti nichamuvhakasha. zvinosiyana isuku munhu ndo zvandiri kutaura kuti situation yeava yasiyana nevamajaira anditi. That's why uri kuona Simango paakaenda wakabva atengesa misha yacho kuratidza kuti ndaenda, asi munhu andanotengesa musha asange nedzimba. Akatengesa dzimba iri muranda, haanotengesa dzimba. Izwa nyaya yacho. Musiyano waSimango namuranda ndekuti muranda anga ine dzimba asi haana kutengesa dzimba, asi Simango wakabva atengesa dzimba dzake nekuti waroti ndaenda. Alright, chimbogara pasi. Mambo emusungai ndaona mune kwiri nenyaya yegore rakaenda nechii pamusoro indoitwa Victor Muranda. Gore rinotaurwa ra87 akasvikawo form 4 ndiri kuya ndopamba pedu ipapo patakatokurira, ndikazobvawo ikoko ndikaenda kuChipinge kunotsvaga basa. Saka baba vakazorwara, vanga vasara vega, mai vapesana namai, saka vakazonditevera vakaitanda kuChipinge. Vakazoshaika muna 2022 ndoko vakazoshaika. Vashaika kudaro isusuwo tisinawo mari yekuti tindosimudzire musha, asi mukoma anga ari kuno kumusha kuno. Saka akatomboenda achiendazve vachiti pamba pakushamwari takaisa vamwe vanhu, akazochengeta mumwe musha ndokuvanoziva mbomandizimoziva achichengeta mumwe musha. Saka muridzi wemusha akazouya akati ndauya pamusha pavo, ndopakazosimuka wangu nina kuti ndashaya kugara asi musha wedu uripo, ndopakazoenda kopisha matendero sekutaura kwari ndozvanguireza. Alright. Apakakura sei? Mushocho wakakura sei? Wakakura sei mushocho? Tingati unonyakura unokura inoka munhu akadiki nekunguva wakawo. Uya rubhadhara muchero uyu. Muchero murubhadhara kuti pamusoro changamire mutero ndini Farai Muranda. Mutero ndakatobhadhara pasabhuku waripo ndo wakabhadhara? Ndo kwandakabhadharira. Saka aiti urubhadhara mutero wechii iwe usina rendi? Matauriro akaita sabhuku avo, pane urongwa wakanzi vanhu varida kudini, vanhu varida masitenzi ada kupegwa, ndokutaura kwazvakaita. Saka sabhuku wakati vanhu ngavabhadhare masitenzi. Saka ndakabvunzisa ndikati masitenzi aya tiri kubhadhara nei? Ndopa ndakataurwa kunzi stendi muri kubhadhara nekuti kana pakauya vanhu vekupega ndiri kutaura kuti Muranda ane chi agara aine stendi yake. Saka ndakatobhadhara inini nditoti ndabhadhara mutero wenzvimbo yangu. Right, because sabu ko maita mamutambira mutero uyu muchite mutero wechii kana asina pekugara because development level saka mamutambira muchiti murutambira ndeye nzvimbo ipi? ini ndakatombana ndazvarukanana pastendi akuapanenonamata achiti mutsvaga stendi nechecho vakataura stendi chairotaura nemasaka ndopavaya kumba kwangu no stendi zveshoma tiri kutora GPS ndikutaura nemutasaruraoka. Saka iwe bhadhara muchezi pane tori pane stendi panext ipo apachisiya pane munhu pane dzimba kati pane akata mafuta ari pamberi pako ipapo. Saka bhadhara mutero ndichakuisa ipapo bhadharadipa bani badini stendi itoripo bhadharadipa bani badini patone yadhi yakatorikuu. Alright, mirai. Because inini pamutemo zvafanira kuti sabhuku makabira munhu mari yake
because amumbhadharisi munhu development levy asina parugara. Ndio tsika yenyu yekuti masabhuku munoti kana munhu akaitsvaga nzvimbo yekugara mavatombhadharisa development levy iye asina. Inini kutera mutemo we-GPS yakati GPS itora inoita $10. Izwa ibamo iyi risiti ndeyedevelopment levy $5 inobhadharwa pagore. $10 yesettlement permit yakasiyana nechiro ichi. Ende GPS haitorwi panzvimbo isiri yako. GPS otorwa panzvimbo yako. Makamupa here stand ndo pane nyaya. Bara mina sumuka shamba. Pamusoro penyaya yestand kutaurwa naSabhuku avo. Kutaura chokwadi pamberi paMwari. Sabhuku vari kunyepa kuti vane stand yawakandipa. Sabhuku akatonongedzawo dongo remumwe munhu. Ari kutouya achitochema kuti ndiri kuda dongo rangu. Kuti achemere baba wake ada kutoita nyaradzo padongo rababa wake panonzi pachiri kutsoka. Ndo pavari kutondinongedzera kuti ndigare padongo risiri rababa wangu. Saka ndakatoti Sabhuku hazvikodzeri kuti ndigare pasina ropa rangu. Inini handifaniri kubva padongo rababa wangu. Saka hapana stand yavari kutaura Sabhuku. Watotaura dongo reumwe munhu ari kutonetsa nenyaya yekuti ari kutoda stand iyoyo. Ndiyo vari kutotaura Sabhuku. Hapana imwe stand iri kutombotaurwa mukati menzvimbo. Hamusisina mastand mabvute. Right. Ishe. Nyaya. Saka ndati regai watauri kuti inini ndiri papi panyaya yawo. Nekuti inini pachezvangu handina mastendi. Handivi munhu stendi. Kana vanhu vaita zvemastendi masabhuku vanodi vachitaurirana. Kuzouya kwendiri istendi yakanga yazi haina munhu. Stendi iyi itori nemani structure iripo. Ndokendati zviiti kungotora chete. Mataurirana here vachikuti vataurirana Simango naJaricha vachibva vaenda kwaSabhuku vachibva vapedzera. Zvavari kutaura panapa kuti istendi yavo. Pane vakatanga vachauyawo kuti munhu achiti stendi yavo. Ndikuzwa kuti pane vanhu vairi inyaya yekutaura Sabhuku. Kune vanhu vairi kumashure vakaita vastendi iye uyu asati auya kogara ipopo. Kana aipopo avachauya kuti nyaya ichauya kuti munongo kuti vapati padongo pedu ndiri kuti muone izvo. But inini ndaitofara kuti wese wadzoke kuti tisvike pamuridzi westand. Because ndosaka ndabvunza Sabhuku kuti hakuna stand Sabhuku inonzi after 5 years yayanhingi, after 5 years yayanhingi, after 5 years yayanhingi. Munhu yese achiuya achiwaka achienda, achiuya achiwaka achienda, achiuya achiwaka achienda. And the reason yawandipa haimake sense kwandiri yekuti vanhu vanenge vachitsvaga basa paEastern Highlands. Saka kana atsvaga rendi paEastern Highlands akapinda basa hana hake hawani life yemukomboni ovha waya kugara. Saka nyaya yenyu chacho haisi kuti hakuna munhu anoramba free accommodation. Eastern Highlands vari kuhora mari. Vari kuhora mari yekuti munhu anoti ndikugara mukomboni mari yekambani ndoda koroja kunze. Vari kuhora mari. Haisi reason bai. Ireason yechitsotsi. Akamazwa ichi. Ireason yechitsotsi iyi kuti uyu kana akatoenda anzani uyu smart. Ndiri kuti vanhu vanga vajaira maSabhuku avo kuti akapa munhu uchaenda akangodai haadzoki tovataisa kuti mari tovatapaisa umwe futi toya mari tovataisa kuti umwe toya mari because you can't tell me kuti anzi matongo chaiwo akaitwa ndisandazvarwa inini iyo zukasvika pari aripo unoaona kuti aya matongo. Asi matongo a1990 something munitaura kuti achaoneki ndozvamuri kutaura. Because uyu murume kana murume arava mukuru ataura kuti 1987 handi grade 7 asi ndipo ndaigara ipa kusvika ndapedza form 4. Uyu murume urapa but kusvika 1987 I was in grade 7 asi ndakagara ipapo kusvika ndapedza form 4.
ndobva ndazotanga kusenza kuchipinge baba ari ipapa. Baba pakaseparita namai kubva ndazotora baba kugara naye kuchipinge. Saka inini ndiri papi panyayo. Ini ndikuti nyemisa ishe chatakudaidzira ini chatakudaidzira ndiri kuti vanhu ava apa pakabuda nyaya yekunzi takatengeserwa naishani. Saka ndati ndauya kuti ndosaka tati imimi nyaya yenyu yadini yekuti makatengeserwa taona kuti hamunotengesera muchii ati asi nyaya ndeyenyu futi gozi riri mudunhu renyu. saka nakana hii yangu ndipe ingine nayo. Aiwa ndozvanda kutoita. Ndozvanda kutoita ndozvandokuedza kutaurira kuti nyaya iyi chitorai nyaya iyi chidzokai nayo kumba nyaya iyi munogadzirise nyaya iyi. Inini chandoda kunzwa chete chekuti anzani muranda nemhuri yake wane pekugara. waone pekugara. Inini ndo zvandokunzwa kuti muchaita sei handizivi. Kana matadza muchizodzoka kwandiri ndisokutaura izvozvi, asi ndoda kupa iwewo ishe mukana wekuti go back, enda pari kutaurwa apa wonoona zvekutaurwa zvese zvekutaurwa nasabhungu zvekutaurwa neuyu zvekutaurwa neuyu handi uri pai uri paground. Then Saturday mundipa result yekuti mambo muranda kugara pakati kana muranda adzoka pake kana jari chawabva jari chatamumonera pamwe pakanaka because chandisiri kuda chive magadzisa masabhuku enyu awabhadharisi vanhu mari yedevelopment levy munhu asina rekugara isaine utsotsiwo angamaizwa isaine chii ndizvo abe ndo zvamunoita kuti sabhuku anobhadharisa munhu development levy munhu asina pekugara. izvi ngezvasabu. Ndosaka aiwa ndenyu ndati ndenyu endai mogadzise masabhuku enyu zvauri kuita. Saka ndakuatora ndiende nawo. Endai panzvimbo because development levy kubhadhara kwakaita kuriratidza kuti uyu ane nzvimbo. Ndio ndikuda kuonawo nzvimbo yake. Ndosaka ndati chiendai panzvimbo iyoyo munoone nzvimbo yakabhadharira uyu development levy. Mobva machita make sure kuti uyu ane pake pekuita sei pekugara. Yapera. Saturday ndoda result.